Ladies and gentlemen, let's agree kuti Apostle TF Chiwenga munhu wenyama. He is a human being like tese isusu. Ngatingowirirane papo chokutanga. Tisati tombotanga kutofunga rimwe drama rese rimwe riri kutotenderera. Let's agree kuti kana munhu wechirume kunge vamwe vese kureva kuti ane gumbo rechi3 rine vamwe varume gumbo rechi3 tikangowirirana ipapo chete zvimwe zvese zvinobva tanhingirira. I understand kuti kune nyaya dzakawanda ma-conspiracies theories ari kungotenderera kunzoko. Unongonzwa pari kungonzi hanzi izvozvo akatsomwa inyaya yekuti ma-CIO vari kuzomutsoma. Guys. Alright. The issue now iripo kakutsomana karipo ever since kubva pakangobuda pakutaura nyaya yekuti mukadzi uya ndakazomusiyira kuti zvakati because vanhu vari kutaura kuti mukadzi uya wanga naye uyewe handiti mukadzi uya wanga naye ainzi ayo wanga ari part of the system munhu wekuti aishandira system saka pakunoshandira system paya manje saka kutaura kuti ukanzwa vakutaura kuti iye anje anga ari part of the system hapana enough evidence yakabudiswa because ukada kutarisa nyaya yacho unongoona kuti chakangobuda ipapo kungohumana chete kwaingoitika. And mind you pane dzimwe nyaya dzakaita sedzidzidzi vakadzi ava vasiyana because it's ama 2k at the end of the day. Vasiyana vakadzi vavo kuti vanga vakavaroora kudhara saka even pahunhu hauchakwanise kuti mukoro unoona mukadzi anokugwadamira achiti mambo wangu zvekare zvezve zvatosiyana because of parenting yako mazuva ano yakuitika. Ndozvizi understand vamwe vari kuti pamwe akawana mukadzi iye asiri chaizvo but vedu tikangotanga tangobvuma chete kuti this guy haasiri iye mwari wacho right, haasi Jesu, haasi tombori mutsvene, hakuna vatsvene pasi pezuva panapa. Zvese zvezve tinotogona kutoita peace of mind tikatoregedza kuswera tichinoswera tichidefendana tichiita sei because zvezve ngatitarisei zvakabuda zvitaura maid wewe maid akabuda kutaura zvoni isusu nemvesu taitorara tese kubva mukadzi wacho achitori nenhumbu penalty maid hanzi taingorara tese tichitoita handiti mukuzviona. I understand mukadzi vamwe vanhu ari kunyeba but ngatitarisei nyaya yacho kuti anga ari maid wacho zveshuwa here mukadzi uyu because tikataura tanga kuteerera nyaya dzekuti ndozvinhu zvatotanga kutsvaga kuti alright it's okay let's pretend kuti ari kunyeba but anga ari maid here wacho zveshuwa because pane chekutanga chatoda kutanga kunzwa chekuti anofanira kubuda achitaura kuti handambobvira ndakaita maid because kana anga ari maid anononga akabva ikoko nebitterness achitaura kuti havana kundibata zvakanaka unongovazama maid vakaningina wewe. But after ndanzwa conversation imwe yange ichibudiswa if you go kuzim live zim I something like that pane something chavanga vakutaura ikoko vachitaura kuti alright conversation iwo achitobvunza musikana waya kuti iye Apostle TF Chiwenga kuti kona iwe chamari ko wakazviitire zvawakabudisa uchitaura izvi hausi kuona here kuti wakazvikanganisira life yako iwo because kunonga kune mumwe murume achada kuzoroorana newe kana kuti anga achada kuroorana newe. Do you think kuti murume achava achida kuzokuroora here after anzwa zvese izvozvo? Ukateerera that conversation une zvimwe zvauchaona kuti saka iwe zvikureva kuti nyaya iyi yakangonoita yechokwadi ke. Now inini chandauya kuti nditaure nyaya iyi muri Zimbabwe kwamuri kana kuti ndiuye nditaure side rangu renyaya maonero andazviita ngatingoonesana kuti pasi pezuva hapana mutsvene munhu wese as long as wakangosikwa une mabody parts akakwanirana akangofanana nevamwe you end up wakungoitawo the same zvinongoitwa nevamwe vese. One of the days babe pekuti vanhu vainyazosimbisonza chakati uzodai so zvekuzodai zvozodai pakuzono tauita mujolo was men of God practice what you preach whatever zvezve taurika zvezve. I understand but endai kuma-avenues munobvunza vasikana vari kuma-avenues because zvinhu zvamukutaurirwa izvo zvitori zvidiki izvi endai munobvunza vasikana vari kuma-avenues muchaunzwa kuti ma-men of God vari kutoenda vachinotenga patouchline kutonokecha chaiko zviri kuitika. Is happening in Zimbabwe. Go to Zimbabwe right now. Unobvunza zvinhu zvandikutokuudza izvo unototanga kutodzwa kunzi ningi anouya pano ningi customer ikunoko. Some of them havanozongokeepawo ma-secrets here and there kuzongoti hapana basa because it's money game at the end of the day. Vanenge vakungoitawo business as usual but ma-men of God mazhinji amunotoona une utsvene hwese unenge uchitaurwa wewe kumba kwake anenge atori mutsvene kumukadzi wake. Takutaura panyaya dziko zvine zvakubuda. I'm not saying kuti Apostle TF Chiwenga akazviita kana kuti haana kuzviita because handidi nyaya yekuti ikazobuda ndozotanga kunzi aiwa kuti unotanga wakavenga uyu sei. Hatisi kuda kudaro. Toda kuti titarise nyaya tiyevheneke zviri fair. Because inini pane musikana waya pane zvimwe zvinhu zvandakaongorora futi achinotaura ari painterview paOla pepe. She was overconfident. I don't know why.
It's like someone would I don't think it's something chekuti you can be proud of it kuti ubuda uchitaura kuti ndakatorarana nhingi taitorara tese. I don't think kuti munhu ari right angabuda ari proud of that. Let's be very honest. But akabuda pamberi akati yes taitorara taito. After hapanzi muchechi muno miyese hapana kana one anokwanisa kuuya achitaura kuti ndakamusofta uye akati right musataura zvekupendi. Let's talk about kumashure before that. Honestly speaking, inini I was shocked. And pandanzwa even conversation yavo ndatozvifungawo on behalf of murume zvichiwa acharoora musikana kana kuti akaroora whatever. Peace of mind yake ichange iri papi kuti nyika yese yakuziva kuti iwe ukabuda ukatoenda ukanobuda kwaola uchitaura kuti wakarara na Chiwenga. Does that make any sense? I don't know kuti vanhu vechikadzi futi ipapo pakamira sei papanda pakadaro. Nyaya todzida unotobuda one dotodai but unotadza kuzoona damage unenge wazvikonzeresa mulife. And the internet haimbofeka kanganwa iwa tototaura izvozvo kwaola vanhu vanototora video racho paola votanga kuisa different platforms. I understand munonozodzoka kuna ola moti ola delete chinhu cheche. But in so many cases haazo delete because even vanhu vese vanoenda kuma interviews veve anotozombotiwo ndipewo something. Unenge wakati se wakatora something chemunhu poitwa business. It's always like a transaction because it's the wapo kana ikombe kuti uende ku podcast kwake unoita anything so munenge mchiita izvo. Saka it's drama at the end of the day. But I'm shocked. I don't know why nyaya dzacho dzakungobuda izvezvi handisi kuziva. Vamwe vari kuti ikama because iye apostle TF Chiwenga anga nebasa ringotaura nyaya dzavanhu. Ninga akazodai, ninga akadai, ninga akadai. Because zvekuaccuse kwama-men of God hazvisi zvinyowani. To be very honest with you. Hazvisi zvinyowani zvekuaccuse kwama-men of God zvezvi. Hazvisi tombori zvinyowani. Unotobuda uchitoaccuswa ungatozvishaya. Unotobuda uchitoaccuswa kutonzi ninga akadai wantasana namagaya nani vaya vakatozvijaira vakatotindivara nacho chisikiri chechi. Azondidai. Akandivhara mari yangu. Akazotidai so. Zvimwe zvinenge zviri zvechokwadiwo futi but nyaya kuti munhu nemasupporters ake anonomurambira zvimwe zvacho zvinenge zvitori zvekutonyemba futi. So it happens but ina I'm not here kuti nditi ndiwedzere salt pachironda. But ndingoripo pakuzivisana nemhuri yeZimbabwe kuti please chinhu chese chinonzi human being siyana nakaunhu keke kubhilivhisana kusvika pakunotemba munhu zvokuti mukanzwa patora nyaya dzekuti but because uya adai so mukangoziva kuti munhu iye human being kunge vamwe vese problem solved. Mukungoziva kuti ningi is a human being zvatopera. Asi mukasaziva izvozvo mukangoramba muchingoti ari kunyeberwa ari kudai so ati and I don't think kuti pane chinogadzirisika chikapera ipapo. Ndo zvandachida kungotaurawo zvangu panyaya yacho. I think maionawo mese ndoziva kuti mese mune maonero enyu amaita nyaya iyoyi but inini ndo maonero angu zvaya zvirikuanzi because of maningini because ukanzwa papo nyaya yakubuda matheories ekuti anzoni ari kutargetwa is targeted nema-CIOs. I understand but iri kuzoenda pakuti mukadzi uya akataurwa nzanzi anga ari part of the system anga ari mumaningini saka kureva kuti anenge audedza kuti mukadzi uya ndiye ari kubhadhara waakasiya uya anzi ndiye anenge akutuma umwe vanhu vese pane nyaya but kumagumo kune nyaya pane zvimwe mamwe mafaira ari kubuda vari kutya kubuditsa but tikumbovafofa tikumbovasona kuti tipeiwo mafiras acho kuno kuti timbonyatsotaura nyaya idzi tichitaura zvinobatika. But before I disappear ndoziva kuti panapa tine nyaya dzakawanda dzekutaura nhasi asi ndangoti iyi handingaijambe because unozotinzi iwo kose wajambira nyaya nhasi handisi kujamba nyaya. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva vhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, education research yaOwen ndiyo yega iri kugona kuzviita zvinhu izvozvo kune munhu wese mwana wese